Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frengwesere. Ndovemba vazhinji munozviziva kuti patinobuda panenge paine nyaya inopisa inenge yaitika. Asi nhasi nyaya yatauya nayo inyaya yatakambokupai, nyaya yaSisi Juliet, avo vatakatanga kusangana navo mudare raChief Kandeya vachirwara zvinopisa tsitsi. Dare racho rainzi rakanga rine chimina, vaibatwa chibharo nababa wavo, dziri mhiko dzemushonga wavakanga vabata, mushonga wekurima kuti vanofana kurara nemwana wavo. Asi baba vakazoshandukira ndobva vatanga kuramba mwana wavo kuti mwana wangu aiwa atengwa nemubatsiri watanga taenda kwaari. Zvinhu zvaari kutaura ndezvekunyepa. Kana taimubata chibharo nei aisataura kumashure kwese uko. Asi nhasi vauya kudare raChief Kandeya chiri chiratidzo chekuti mukanya vanova varivo vakanga vapiwa basa rekubatsira Sisi Juliet vapedza basa ravo, vaakudzorera Sisi Juliet kuna Chief Kandeya sekutumwa kwavakanga vaita kuti rapai mwana uyo. Saka ndati regai ndikupei sekuitika kwazviri kuita kuti tinzwe kuti zveshuwa Sisi Juliet vapora here, uyezve dare raChief Kandeya richaita sei sekuti dare radzorerwa mumaoko mavo. Regai nditaure naSisi Juliet ndichizotaurawo namadzibaba mukanya kuti tinzwe kuti zveshuwa dambudziko rapfuura here. Makasimbere Sisi Juliet? Ewe mukoma muri right here? Ndiri nani nemakorokota egoredzo. Makorokoto edu tese takapinda mukoma. Mwari vakatitira nyasha takapona. Ndiri kushamisika ka munhu wandakaona gore rakapera nemunhu wandakagara naye nhasi, vanhu 2 vakasiyana. Nditsanangurire chii chakaitika avo? Mukoma Frank, kutaura chokwadi Mwari variko. Zvinhu zvandaisatotarisira kuti ndingatopinda 2025 ndaisatozvitarisira. Even pandairwara ndichireurura zvakaitika muupenyu hwangu, ndaingofungira kuti zvimwe the traditional healer mukanya madzibaba Enoki vari kuda kuti ndingofawo ndakachena, but ndisiri kutoziva kuti vaitoona future yeupenyu hwangu kuti ndichatopona, ndichatorarama, ndichatozoita miri wekutoti ndakutodya ndichitoguta ndichitoto kutoshamisika neni mukoma, kutoshamisika kuti ndini zvoti kana mwana wangu ndakutomuda ndasingamudi mwana wangu ndichirwara, ndisisatopilo ndine mwana chingoti ameno ndangoona sekunge ndakuenda muvhu, but nekuda kwaMwari ndatovepo. Ndini mukoma chaiye chaiye, ndini ndachinja, ndini ndotozvoonawo ndega. Ngaringoti adai vanhu, ndotenda vanhu vese, tanga kuna mukanya nerudo rwakaita kusara nazvitwe nevanhu vakawanda. Azvitwe nevanhu vakawanda kana vanorapa zvokuti vanokwanisa kugara nemurwere wasina dzinza naye vachimuchengeta kumpa chikafu. Ndikada kutarisa zvinhu zvakabviswa pandakarapwa inini, ushoma hwazvo nenguva yandakachengetwa kusvika pari zvino ndichirarama ndichipirwa chikafu, vachinditengera mbatya sezvavanongoita vana vavo kuti ndisabatikane zvakanyanya. Ndinotoona sekunge ivo ndo vakatoita loss, but azvitwe nevanhu vakawanda. Ndinotanga kutenda ivo saura mukanya vachisekuru mukanya kuti dai Mwari varamba vachiwedzera nyangwe nemunhu wanosvikira mazuva ekurarama vasingazivi kuti kune kunoponewa. Ino kwamukanya ndakabhilivha kuti kunoraramiwa nekuti nini ndaidhauta kuti ndine upenyu huri kuenda kumberi. Saka kune vose vasiri kuziva vari kungorwara, ndirongotiwo kuna mukanya vanorapa, vanoporesa. Even one doubt kuti upenyu hwako huchaenda kupi, wakauya unorapwa nasaura mukanya, ndova ndiri kutogara navo kubva ndiramwe nevabereki vangu, ndovanoona kuti ndadyei ndararama sei nemwana wangu. Saka ndinotanga kutenda ivo nemadzibaba Enoki Budzai, ndinovatenda zvakare nerudo rwavo. Nongoti dai Mwari wawedzera mazuva ekurarama. Ndotenda zvakare
vanhu vose vanobatsira vanosapota. Kune vanhu vanongoerekana varisenda mari vanongoti mwana uyu kutozongoti ndiri kukurangarira ndikukanganwa usingatotauri naye anongoti ndatumira mari iyo tenga chikafu nehupfu tenga sipo yemwana zvokuti nendichiona kubata kwaMwari pese apa noti murume wangu chaiye munhu aisatokwanisa kundichengeta asi akatozodzoka paane 2 weeks achichema achiona kuti akanyeberwa zvakawanda akanyeberwa kunzi ndikatorwa nen'anga ndichirwara mukadzi wako akatorwa nen'anga takarambanidzwa nehama dzangu but nekuda kubata kwaMwari ndiri pano anombotorwa nen'anga zvaakaona kusvika achemi akutoona kuti ndikutochengetwa sezvingoitwa vana akatosvika pamba kwaichichidzirwa kunzi kunorohwa vanhu but akangoona kuti akurohwe vanhu kutochengetwa mwana wangu nemunhu wandakasiya uyu akatoroora kutaura kuno mukoma akatotsvaga mumwe mukadzi atoone imwe marriage but inini ndingoti Mwari dai vangoti upenyu hwangu uchitanga gore rino ritange zvitsva ndito something muupenyu but kuti start life nauka hazanda kutoziva ndichatotasira kuna changamire kuti ndova chandionesa kuti ndichadii muupenyu hwangu ndichagara papi kuti ndizotanga upenyu hwangu nemwana nokuti hama dzacho nanhasi hasati dzadzoka mai vanongofona vachiti vanondida but semunhu asingasvike paground achiziva pandogara zvinonetswa ndizvigamuchiri nemwoyo chaizvo kuti mai vane true love kuti ndiende ikokwa kuindike mukoma ndiunyeberai zvichiri kurema saka ndichararamira musango svika Mwari vatendera kana ndichazowanirwa pekugara chakandita kuti ndipore ndochi the way chatsvaga pekugara zvakare saka nongozviti Mwari dai varamba vachindiitira zvakanaka vaitire zvakare vese vanorohwa nehana nesituation yangu vanondichengeta ndongokutendai mhuri yeZimbabwe kuti Mwari varambe vachikuropafadzai pamunobvisa muchitapudza muchitumira Juliet nerudo rwenyu rwese nenyasha ndinotaura nezwi guru kuti Mwari vawedzere pamunobvisa varambe vachikuitire maropafadzo mabasa enyu aropafadzwe mhuri dzenyu zvose asi vane maproblems nyange zvakanzi munonamata mukanyavarombesa vanhu vanonyeberana uchiti n'anga dzinorombesa dare netwa pakajekerere uyai murapwe vano zvirema zvinofamba mapenzi anokuora uyai murapwe vanhu veZimbabwe. Ndoda kukubatsai muromo sisi Juliet tichitanga kusangana takasangana panapa paChief Kandeya muri mudare ndichiona nyaya yenyu yaiva nyaya yaisiririsa yaiva nyaya yekubatwa nababa vanova variwo musara pavana vamakasiyiwa navo mairatidza futi kuti paiva neurwere hwakanga huripo muchitaura kuti mune zvinhu zvamunobuda kuzasi kwenyu kubva pamatanga kubatsirwa namukanya zvinhu izvi muchiri kuzviona here uye kurwara kwekuya kuperezeka kwamaitsanangura nekupera simba ndichiri kurangarira muchiti kana mwana wangu handigoni kumutakura nhasi ndiri kuona muri munhu akajeka munhu akatobwinya kupfuura sekutanga kutaura kwandaita kuti munhu wandakaona gore rakapera nemunhu wandiri kuona nhasi pane musiyano ndiudzei zvachinja mukati meupenyu hwenyu kuperezeka kuya kushaya simba even rekutakura mwana wenyu zvapapi pari zvino chokwadi mukoma zvaitika paya nesituation yekuti ndeve ndakaremerwa nemhiko dzaitoda kuti ndife saka zvaitoitika zvese zvazviri zvekuperekedza kumarinda nekuti munhu anoda kuti ufe hadi kuti udye munhu anoda kuti ufe hadi kuti ufarire mwana anokupa zvirwere zvakawanda handina pandaiti hapasi kurwadza zvokuti ndikanzitsanangura chirwere chauyerwara nacho ka ndinotadza kuchitsanangura nokuudza kuti izvi nezvi zvikuitika pandiri asi zvese zvairwadza pandiri but now handisina dambudziko even masidzi matemba chaenda kudya ndisina chikafu mufushwa yese ndisina muriwo yandinodya ndaitochaziva kuti ndinofarirei muupenyu hwangu asi apa ndakutonzwa kufarira kudya ndakutonzwa kutoti ndoda ichi ndikatopinda mushopu ndotoattraktwa nezvinhu zvandaisatoiti ndaitoti kana even vanhu vanofara vari kumbofarei munhu ari kuenda kumarinda anenge asisatodiona zvepanyika ndakatoendisvika ndakadzoka saka ndinogona kutsanangura kuti zvinofamba sei saka pari zvino handisisina problem chatosara ndechekuti ndichadii zvandapora ndoramba here ndakaremedza mukanya kusvika rini vaneni ndopandinenda angone stress napo kuti nemwana wangu
hongu vakandichengeta vane mhuri dzavo mukanya dzimwe dzikatodonzana nefestival nevakatoenzana neni saka voramba here vaneni nelageji yemwana wangu neni futi saka ndozvanoenda kutomboti dzimwe nguva unombofungisisa kuti upenyu hwangu huchatomboenda kupi ndichararamira panosvika rini ndichatozovanawo pangu pekugara nemwana ndichatozovanawo chekuita chekuti ndakuti ndine basa rekuti mwana even akakura zoenda kuchikora nokuti murume wangu handimbomutasira kuti achazvipula nokuti munhu anga akatozvikundika hongu akauya apa handiziva kuti acharamba achivolontiasa baba vomwana here kana kuti achaperera ipapa handizivi saka ndinongoti nini dai ndakwanisa kuwana zvangu zvokuti mwana uyu achengeteke nendiwane kurarama ndekwanisa kuti upenyu huri nani kuti ndisuduruke pamukanya ndichidzoka nditi ndokwakumba kwandakaramwirwa ndokwandaakutoti kumba kwandina baba namai but family yangu iripo yakandirasha dzimwe hama dziriko dzinotaura neni dzisiri dzemufamily medu chaimo but kwandakaramwirwa ndokwanoenda kutoti vhenda kanzi ndagara somewhere ndinodzoka ndichivaona sababa namai. ndinoda kuramba ndichidzoka chinhu chamaiti chinobuda chiya hachichatobudi makatopora zvatobho zvinhu zvese mukoma Robert mukoma Frank zvatoright ndikunyebera zvinhu zvese zvaitika pandiri zvese zvandeti even zvekudya usiku chete kana zvokungonoma heu chete kana zvokuti handidyi mavheji kana kuti ndinonzwa ameno zvese totsanangurika but handichaita zvinhu zvisinganzwisisiki zvinhu zvinongoitwa imimi ndo zvandakuita ndaisagona kuti pakubika sadza nditodya ndaisatogona kudya kwacho ameno zvandaifila ndetononge ndikuita imwe chitadzo but apa zvese ndakutoita zviri normal kana makatopa drink apa ndaisarimwa vanhu vari asi apa makatorisa ndakutona ndatodzoka munyika ndaitoona kuti kwekwa kuri kutofa chaiko mwanda unomuita nokuti zvasisiko vanhu ndaitovatya kutotya ngemhuka. kusimba rekutakura mwana mwana nebhaketi washeni bhaketi ndotakura mukoma murevi nemi ndakada kuimba ndikuimba zimdhanza mazuva mukanya nebhendi makuimba zimdhanzo kubva rini zvekuimba ndagara ndandiri netalent yekuimba but ndakangotsikirwa nekuti pandakakura masongo nditonyora even pakatorera ridhim apa ndinotoimba nemusoro but nyaya yekumarriage urwere chichi pandakapora ndo zvinhu zvandakatanga kuita mukanya vanoeredza sungura saka vanongotipa mukana kumadj vafana vana vavatikaenzana navo vavo vanoimba zvetsimdhanzo endiri joini imomo ndakutobudisa talent yezvokuti zvikatobuda zvakanaka ndo zvichandiitisa mari izvozvo ndikachengetera nemwana wangu zvokuti hama dziye dzichazodida ndakuimba nanasoja love nana Freeman. ndovoimba kuti Freeman ari kuzvinzwa kuti pane kolabo iripo kilati aiwa tino zim celebrity iri kuda kutoita makolabo navo vachidzidzi nekudzidziswa nekupirwa confidence zvese ndichigena zvese nekuti zimdhanzo negospel ndo zvinhu zvandinokwanisa zvekuti dai ndisina kupona ndinobuda marriage zvipo zvese zvika zvipo zvangu zvese ndakunyatsoona kuti zvakuti yangu zvichibudikira pari zvino pese apa zvazviri down I don't know. Pondisation me go bless in a location dede nawa Juliet pondisation ngoma ndakazora majarina ndobva ndadzipoda nevhesarina mugozodziverenga magazina ndadambiri kunge jonisina naive rudo unondishungurudza rudo unondishungurudza apo ndainge ndakaperera sedzingizi pamwe ndakagonyera ndaita wekuchengera ndichigandira chazondichengetsa rudo unondishungurudza rudo unondishungurudza asi zvakandidzidzisa kuti usadisisa vakomana vanoitisa moyo wangu waurwadzisa simba wakandishungurudza hoyo
Adeva kuzoimba nena Killer vagondidzidzisa. Ndoda kuuya futi pane chimwe chinhu chamataura sisi Juliet. Ndovimba patakapedzera kutaura maitaura muchiti baba Dale vanova murume wenyu makanga musisiri kutaudzana uye vakanga vaine kutaura kwavaiva nako. Mazwi acho aibva kumba kwenyu kuna nababa chichi kunzi imimi matorwa namukanya. Mamwe mashoko acho ndofunga isusu tichisangana nawo zvainzi vatokutorai kuita mukadzi wenyu, mukadzi wavo, mato mukadzi wani wamukanya chichi. Paitaurika zvinhu zvakawanda handiti pakanga pasisina kutaudzana. Uye even kana kuriyeuka kuti ane mhuri sababa vemwana wamuinaye mese Dale kubatsirana kutarisa mwana, zvese izvozvo zvakanga zvisisipo. Nhasi uno ndiri kunzwa muchiti vakauya vakachema kwamuri. Ndoda kunzwisisa kuti vakatanga sei kuzodzoka uye mashoko avakakuudzai ndeyekuti chii? Mukoma zvitori fani nekuti tese totaura tese vanga vakatondibloka zvachose nekuti semunhu andaibogara naye wandisinoonetsana naye zvaitiremera kuti munhu uyu atobloka kutaura nini atondiramwa zvachose. Saka ndaiti pandodotaura naye kana paWhatsApp ngoti haye fungoti pamwe ndikuda zvokuti tidzokerane ebva taramwa mashoko ekuti nyengerera hama dzako imbomira neni. Saka zvadaro akatanga kuri paWhatsApp kuisa maprofile pictures ane mukadzi wake akarore vachichodana chidii zvekushotesa zvokweziro ndirwadzisa pamusoro pemwe penyu. Saka ini ndakazorwadziwa zvakanyanya ndakaritora foto ndikaisa pastatus ndikati baba so vane mhuri vakudya nyika kuti mwana haana kana sipo shuwa kana nesipo wangu asingatumiri kana chikafu. Saka zvakandirwadza ndikati akazviona nehama dzake dzinoona mastatus ake vachaitwa plan. Saka akabva atoti vandiblokera futi paWhatsApp tasatotauri. Chikatozondishamisa ndichoti akazofona achingoti nditarisire kubva mangwana ndikuya kuona mwana. Mangwana acho achitouya ende anga sinotaura ndikuya mangwana nditarisire kubva mangwana. Mangwana acho bvangweri kana asvika semunaizi wapandaigara vatongondoona ndiripo nemwana ndiri mukisheni mamama ndiri kutobikirirwa ndikutotumwa semwana ndichitoshanda semwana imomo. Nekuti ndinoti kana tine chinyimba changu chamukachisvika kuchiona kana ndine chikafu chekubika chakakwana ndinotobika nemwana wangu tiri tuko kwe zvakasununguka but pane pazvinopera pazvinooma nditonzi namama dzoka mukicheni. Saka akatosvika zvakatooma nditobika mukicheni akatoona kuti zvandainyebera mama wakamusanangurira akatoona kuti zvaitonyebera zvakawanda ndozvakamupa kuchema kuti mwana wangu akuraramira kwandisiri ini ndiri kwandiriwo kure. But ndona sekunge ingadai ari munhu ane rudo ka ini murimi mukoma kwabatsirwa munhu wenyu toti akasangana situation inenge yangu kwamaona kwakundira mama nedhauti yekuti anorarama ungatadze ngonoenda kuti zvamagone zvichigonewo yedu dai ndida manje obva manya kupinda marriage zviri pachena kuti pamwe angatokundika nezvangu asandidi pamwe iri fake love kuti aingogarawo nini achingoradzwa ndida niyema but akadzoka achiratidza kuti mwana wake anoda zvekuzomuchengeta amene akasasumira. Asi mimi muchitarisa zvese zvakaitika izvizvi tingati here aisakudai aingovawo munhu wamaigarisana naye kana kuti munhuwo akatya kuti alright saka ndikatora mukadzi uyu ndikagara naye mukadzi arangwa nemhuri yake ndinozoita sei naye hatizive kutonga kwaMwari mumwe musi pamwe muchamuka makagonya anoenda kunani imimi marangwa nemhuri yenyu. Pakamira sei ipapo muchizvitarisawo nepfungwa dzenyu not kuti dzake kana kuti mafungiro ake imimi muchiongorora murinozvionawo sei? Ini sekuona kwangu mukoma ndikatombozviongororawo shuwa kuti zvingava zvii zvakanyatsopinda apa but one wangu mashoko ekumba kwedu akamuremera nti akatoti akagara nevanhu kufemiri kwavo vakamutisiya nekuti zvinozototiremera mangwana. Asi ndoona sekunge semunhu akangoti kupinda marriage nehosha andaiswera singarwarire mukoma ndaingochema pano musoro dzungu muchesi kana zvikanzi marriage matora mukadzi akadaro ini
munosvika pakuneta. I think ini ndotoona seunga ngatonetawo nekurwara kwangu kuti hongu rudo haizozviratidza kuti handidi but mumwoyo make chaimo akatononge zvatorerutsa izvo zvimashoko zvaakaudzwa kumba kwedu izvi zvatoita kuti ive advantage yekuti avakotiwo ivo ndo vaita kuti ndisakudi but anga akundika neurwere hwangu mukoma ndeirwara ini zvisiri zvokuudzirwa every day andeirwara. Manje haana kuputsa chirongo asvike here nekuti sekutsanangura kwandaita kuti pandakakuona tichitanga kusangana nezvandakuona izvezvi mabatsirwa namukanya patova nemusiyano anga asina kushinga here kumashure kwese uko kuzosvika ipopo patanga kubuda mashoko achibva nekumba kwenyu? Chinoitika muupenyu zvimwe zvinhu zvese zvakarongwa naMwari. Hauzivi pamwe rari bridge rekuti ndowane kuyambuka. Sometimes handimublame ndomutenda nekuti ngadai ndakaroorwa somewhere kure kwandisingazoziva mukanya ndegunotofire koko nekuti dzidza dziri mhiko kwete kuti ndiye akakonzeresa asi dai ndakatiwo ndakaroorwa somewhere kuti mukanya ndizovazivika ndasvika pakutofa but ndototenda sometimes kuti ibridge rekuti ndakayambuka. Mwari vachandirongera kana vanga vakati hasi wangu zvagara ndizvikwanise kuzviramba ndaimuda nemwoyo wese ende zvakanonoka kuti ndizvigamuchire ende anga nerudo rwechokwadi zvokuti ndaisatarisira izvi zvihongu ndakuzvigamuchira kuti ndandakarwarisa vazoita give up but anga sina dambudziko kana neni kana kutukana kuti change zvifara. Asi muchitsanangura ndinofunga muri kutsanangura muchiti aiva nerudo rwechokwadi ndopa pana ndichibvunza kuti imimi muchizvionawo nepfungwa dzenyu haazi munhu akangotya here kuti mashoko akubuda ekuti hausisiri mwana wedu ko nhasi mukadzi wangu Juliet akamuka akafa ndichaita sei? Tiri ipapo futi chimwe chinhu chandoda kunzwisisa sisi Juliet ndechekuti imimi mashoko ekuti baba Deo varoora akasvika kwamuri sei uye makazvigamuchira sei? Zvokuti vakaroora mukadzi wacho ndinototaura naye palaini ravo nekuti laini raanotoshandisa iye rinoratidza kuti vamwe ritori remukadzi wake iye ari kumaini kana zvisiri zvengotiwo kufadzana kana kuri but iye anoti andotaura achiti Deo kumba kwangu kana akazouya ndomugamuchira mwana wepambi ndova ndisingazogamuchira ahuriwa ndisingaziva Deo ndakamuwana aripo kutoratidza kuti vanhu vachi mumarriage. Ndatotaura nechitoseka nchiti maini nava mwari wave nawo chokwadi mwari wave nawo chiva kutotaura chiva kutofadza nechingodero hangu kuti hancharwadziwi nangozvigamuchira ndozviripo ndodii mukoma kutoparara kwavo vatondiwo maizvo marima ndo zvavepo but kuroora akatoroora kana zvisiri zvongoti ndezvokumamarini but mukadzi wacho akutoratidza kuti arimo marriage atone confidence yekuzoti akatonyora message yekuti munonditenderere kuzouya nabaDeo kuona mwana akati muri free handirovi vanhu ndovada maideo uyaimuone mwana achadamburira rimwe gore kuholiday musazomunyima chikafu mufarire mwana wenyu hazvo zvinoita upenyu saka kureva kuti havanaye mukadzi vakaroora. Asi imimi mukati menyu makagona here kuregerera murume wenyu kuti ndoziva kuti panoitwa zvebarika kazhinji murume nemukadzi munenge mawirirana hongu paiva neurwere asi pashona aifanira kuuya ukubatirai mbudzi kuti mukadzi wangu tarisawo uri kurwara ndafunga kuti nditase nditore mumwe mukadzi unofungei mowirirana pamwe chete kuti alright zveshuwa itase tora mumwe mukadzi kuburikidza neurwere wandinawo zvese izvozvo hazvina kuitika. Imimi mwoyo wenyu wakachena here kuti murume wangu akanditadzira akatora mumwe mukadzi makaregerera here hamusisina chinorema here mudundundu menyu mukuti no hapasisina? Zvekuregerera ungochidiwe ndikarambwa changosara ndechekuti angobuda pachena so ndingati ndingamuregerere nekuti akaroora mumwe mukadzi even mazvokundiudza kuti andiudze kudaro angasati kwanisa kuti angandiramba kare changasati kunonga akazosvikozadzikidza futi paground kuti zvandikatotaura izvozvo it's enough hama dzangu dzikatotoshuwa siyana naye
saka kuti ndichiti ndingamuregerera hapana chekuregerera, asi moyo wangu wakangogamuchira zviripo. Zvese zvandakusangana nazvo mukoma ndangoti ndo zviripo, ndangozvigamuchira. So handei kumhuri yenyu imimi isisi Juliet, kubva pamabva kudare pane here akazomboedza kuti rega ndimbotaurawo nemwana ndinzwe kuti mwana ari sei kana kuti mwana akagara sei? mai vangu ndo vanofona, vanotexta, but vanongotexta vachiratidza kuti vakamboda kutoita nguva yekunditi uya kumba unosvikira kwaSabhuku. Kana usingade kusvikira kwaSabhuku ini hanzi unongochiva uchizoti kune munhu waunoda anokuda. Zvikakuremera enda kumusha kwedu kuKaranda. Saka ndakangoti mama uku nomete mimi musinotsika pamukanya. Muchindiona muchigadzirisa muchinditora handisi kuzotsiga mabhegi nchiuya. Kana muchindida muchauya. Kana musingandide kuKaranda ndichaenda ndega kumusha kwenyu handiremerwa nawo ndikatadzirana naye. Kunovaona ndichivaudza nekuvaudza kuti ndakugara kwakati kwete kumba kwenyu. Ndichararamira musango uko handitsiki nokuti vandazosangana nawo kutauni kuDarwin rimwe zuva vachitoenda kugara nomusha kwavo vachiuda kuona Dale. Havatoratidza kuti munhu ari kunyara nekuti havana mashoko avakataura akawanda. Kana kutokomenda kuti ndapora kana kudii havana ingotama naDale. But ndakataura zvandakawanda ndakati mama akuku hakuna munhu anondida handimbouya. Sekuona kwangu hakuna munhu anondida maindida mese hamemhonisi nchirwara soso. Vatoenda vatotopesana. Asi kufona unofona zvavo but kuti ndingagamuchire kuti uya kuno ndinonyimba handikwanisi. Ndopana ndoda kubvunza nekuti tichitaura nemhuri yenyu vaiti hanzi izvo imimi nyaya yamuri kutaura yekuti baba vaikubatai chibharo nekuda kwemishonga yavakanga vakabata yekurima chichichi ndezvenhema munoda kungovasungisa konei manga musingataure nguva yese yazvaiitika nei mazoda kuzvitaura izvezvi makura. Tichitarisa zvese izvozvezvo zvaitaurika handiti neukama uripo wekuti ndiamai imimi munozvigamuchirawo sei? Mukoma pandi kutotaura kuti vanotexta ndikasangana navo pandakatosangana navo vanga vana bamunini wavo murume womunin'ina wavo achitoda kunzwisisa kuti sei usiri kuenda kumba uchaenda kukurini munhu yeye ndewandetotsanangurira zvese. Saka ndetoti mama ava varipo baba ndokumbira muvabvunze kuti nyaya havaiziva here kuzondiona sendinopenga kuzondiramwa kwavakaita zvikanzi zvinhu zvinogadzirwa zvichitaurwa panhu vakagara zvichipera pachikama uya kumba kuroti ivo kune murume wavo nepajekerere vanhu ndopanga vasingade kuzviratidza. Asi nyaya vanoiziva even pafoni vakandiridzoka tinogara pasi totaura zvopera. Asi kungoti kuti vazozvibvuma pamberi pemurume wavo nehama I think ndozvekuvaremera chete but nyaya iyi vanoiziva zvokuti haisi secret. Nepo pandetoti vachiti mama makandirwadzisa pakuti ndizobhiliva kuti munondida chokwadi ka zvine zvakundiremera zvinhu zvamaiziva shuwa kuzviramba zvine zvakundiremera kuti zvizvikuitika maida kupora kwangu here kana kuti noti mukutoti ndaporerei. Saka zvinhu vanhu vokumba kwedu kana vazoonawo vega kuti chaiva chokwadi I think vachadzoka. Apa ganyimbomira ndiri musango kusvika vega vakuzoziva kuti chaiva chokwadi. Ko ivo baba vane here zvavakamboedza because ndo vakaitwa musara pavana kutarisa kuti mwana wangu wandakasiyirwa ari kurarama sei ari kugara sei kana kuti vakamboedzawo here kuvakaukama nemwana wavo? Kana kuziva kuti varipi kana kuzombotaura navo baba yandina vana vanozombodzoka notoziva kuti varipi kana saka hameno kuti vari kufunge ikoko kuti zvichavera sei nongoti hameno zvave pamukanya ikoko saka hameno Mwari. Ko pamunotaura naamai ndofunga mataura mukati kana imimi mukasauya kuti nyaya dzangu dzigadzirwe dzipere handisi kuzobva kunoko
makambovaudza here kuti imimi amai chakandigarisa kwamukanya munochiziva, taurai nababa vauye vagadzirise nhau dzekurwara kwandaiita zvipere ndisimbe ndokuti ndizouya kumusha. Kana makataura navo mhinduro yavakakupai vakati chii? Ikoko hakuna munhu achatsika kwamukanya, ndochisungo chavakasungana. Kwamukanya hapana munhu achatsikako, even ivo vanoti ndakaripiwa mutemo kuti handiindi kwamukanya ndosingauyi. Saka kuti vatoti vanoronga zvokuuya kugadzirisa nyaya, nechizvinyebera. I think kuti vazouya pamwe nekufamba kwemakore, zvaitika pandiri zvemhepo kaizvi zvinoitika ndechekuti hazvizoperi, zvinongotransfer zvoenda pane munhu. Kana zvazoendwa ikoko ndipo vachatangira ipapo maybe apa havana tarisiro yekugadzirisa nyaya, vakutoona sekunge vakatogona kuramwa kwamukanya kuti zvivaomere mukanya. Ndichirangarira patapedzera kutaura maiva nenyaya dzakanga dziri kumapurisa, zvakazofamba sei? Ndofunga kuti makaenda futi mukanotariswa matesti aidiwa kwachiremba, aida kuzoshandiswa sehumbowo panyaya yekuti maibatwa chibharo. Zvakazofamba sei uye nyaya iyoyo yaapapi pari zvino? Patakaenda kunotariswa zvakangokonjishuwa pane zvakaitika, nekuti pakuratidza kuti pane zvinhu zvinoratidza kuti zvaane nguva zvichiitika pane mwana uye chibereko chinechi maronda. Saka zvinoratidza kuti it's true pane zvakaitika pane mwana zvikakwadza chibereko. Then vavazotanga kunotorwa ichisino mapurisa, nanhasi vachiri kutongoenda nyaya kuti pane vanyatsoitwa ma-investigations akasimba nekuda kuti vanenge vachiri kuramba, but still chokwadi chamwari chinozongobuda. Mwari ndo vane mhinduro vanoziva kwazvichapera nekwazvichasvika, Mwari ndo vachaziva. Asi apa vanonzi vachiri kuenda vanongombodanwa kwamapurisa vachidzokera. Ina handizonyanyotsvaga about zvavari kuita ikoko nekuda kwekuti havane inini. Nongoti ukanaenda danwa kwandadanwa. Even kuKenfed yakanditevera vakuru veMinistry of Education vanonzi vanjaya vakanditevera vakandiona. Vakandibatsira zvakare veKenfed negrant vakatoziita something. Saka ndongovatenda zvakare kuti dai varamba vachiropafadzwa vasichengeteni chete varamba vachingochengeta nhero dzakawanda. Vakandidzokera zvokuti zvanga singatotarisiri nekuti ndandakatomira zvokuenda kumamiting eKenfed kare, but vakanditevera vakatondirangarira zvakare. Saka ndinotovatenda zvakare kuti dai varamba vachitora zvakanaka. Ngatiuye paupenyu hwaSisi Juliet pari zvino. Kurwara vati kwakapera, ndasimba, ndakuita zvekuimba. Ngatitarisei zvimwe zvisiri zvekuimba izvo. Sisi Juliet panguva ino vari kuita nezve? Pari zvino tiri kutengesa bhutsu. Ndakadza ndakahodha negrant yeKenfed, but business rekunoku harifambi mukoma. Amakorokozi anokwereta achingokuvhara-vhara, saka kunoku kwacho hakufambi business rekuti ndingatoti ndasimuka ndinonyepa. Mari yandikuwana ndeyekutotenga mafuta neupfu. Dai so haisi kumbobatana nekudzoka mubusiness. Makaudza here mukanya kuti mukanya vakai mumwe munamato? Handichavaudza. Saka mamunotoudzirwa nini kuti taurei namukanya vavake munamato? Chiri mudiki mukoma, vandiudza. Vandiudzawo zvimwe zvandinchitokangana, ndichavaudza. Ndovimba kuti patakataura paipaya mune rubatsiro rwamakawana kubva kumhuri yeZimbabwe. Pari zvino ndofunga mataura mukati ndasimba, kana mwana wangu ndaakugona kumutakura. Nderupi rumwe rubatsiro rwamuri kuda kubva kumhuri yeZimbabwe zvichida pakurarama kwenyu nemwana Deo, kuti muwane cheuviri, muwanewo kana sekutaurwa mamuchiita kuti ndinonzwa sekunge ndinogona ndaakutoremedza mukanya, kuti pese pane chandada ndiri kudzokera kuna mukanya. Kana mumba mukapera mafuta, amai mukanya varonditi mwanangu dzoka. Chamunoda kubatsirwa nacho nemhuri yeZimbabwe pari zvino chii? Zvichida pamwe mabasa emaoko, zvichida pamwe mune bhizinesi ramunaro mumusoro ramunoda kutanga? Chokwadi mukoma, inini kuti ndigone kutiwo nemwana wangu ndagona kuzotiwo handicharemedza mukanya kudini. Ndakawana mari yekuti inokwanisa kundirendesera pekugara.
ndichiita business kunzvimbo inofamba business. Ndichiita business kana rikuhodha mabhero kana free market. Ndakawana start iyo nepekugara. Ndisiri kunoku kuhongu pekugara kwakuriko mukanya vachindichengeta. But pabusiness handisi kusimuka, vanhu vakutombotraya kuti mari but iri kuraramisa inini kudya nemwana. Mafuta akapera hapana pandichati kamari kandapiwa nemakorokozi akai hafu ndakutenga mafuta kuti ndichidzokera mubusiness manje. Apa kunetse ipapo. Saka ndichida kuti nzvimbo yokuti inofamba business. Ndakagara iyoyo nemwana wangu. Ndakawana someone kana kutodzokera kuchikoro futi kana zvakukwanisika. Anondikwanisa kundidzosera kuchikoro kuti ndomugamuchira. Kana kuti kwese kuri ukandogona ndingowedzera experiences. Zvichitofamba ndozvandoda ndosuduruka futi maudhaweni kudhuze nevanhu vari kumba kwedu wozoziva zvaunokurongera. Handi pachikoro chamatsanangura zvichida pamwe pane vamwe vanenge vaine dzimari vekuti vanoti anorega ndidzorere sisi Juliet kuchikoro. Makagomera level yipi uye muruda kutangira papi muchisvika papi kuitira kune vanoda kubatsira? Kuri kuchikoro ndakasvika hangu form 4 takanyora mulockdown ndakafeila. But confidence dzekuchikoro ndinadzo even apa ndakutova neshungu zvinenge zvakutonyatsofamba zvakanaka. Ndandisone talent yekuti ndinongogona ndisina kana kuverenga zvandanyora handikangara. But ndakaita kana nesaid ndikaona notisiyana nesaid kosi yekuruka yacho zvese zvongofamba nepekugara zvine zviri nani. Ndakapedza nesaid kana zvikanzi zvitokwanisika ndotonoshandira samwe kunze kunokuti ndokunotowanika mabasa muno mune muchinetsa. Asi pekugara chaipo ndopo nyaya pekugara kwekuti ndiitire business ndichigara. Pamatsanangura pamashure apa matsanangura mukati baba Dheo varoora mukadzi uyu ari kuratidza chido chekuti ari kutambira mwana. Makambomuudzawo here kuti iwewe semukadziwo tarisa ndine mwana wandinaye, taura nemurume wedu uyu agonewo kuchengeta mwana wake achimuitirawo chino nechino chinenge chichidiwa semwana ari kukura. Mhinduro dzavo dzakamira sei kubva kuna baba Dheo nemukadzi wavanaye maererano nekuchengeta mwana? Ndaingotaura neye mukadzi wacho akati musazotya kutaura chinoda mwana munongotsanangura nekuti tinotongoziva ndiye mwana aripo. Ndisingazotiwo vari tu vanozogara pasi here vachitaura handizoziva. Saka manje muri kutaura here kana kuti makangonyarara? Vari kuti kubasa kwavo zvakaoma. Vakauya vachichema handiziva kuti kuchema kuoma kwezvinhu futi here. Vaiti kusauya kwandaiita mumasango zvakaoma. Saka kuti urambo imi munoziva zvinoda mwana makabarimi. Mwana wavo anoda hembe anoda chii. Kana wakagumitsira mutengera preparation abane mazino achifamba zvamukuona. Saka hamungoti hasi kuzoti anoda hembe ndichiudza ndini futi. Chipa icho handina. Ndo futi pamwe pandandawo kubvunza kuti imi muri kutaura baba Dheo vakauya vachichema. Baba Dheo vakauya vachichema here kukundikana kwavari kuita kuchengeta mukadzi wavo nemwana, kana kuti vanga vakuchema decision yavakaita yekusiya mukadzi vachinotora umwe mukadzi? Pano mukadzi wavakasiya anaka apora, kurwara kwavaitisa hapasisini? Sekuona kwangu handivafungiri zvavasina kutaura. Mashoko avakataura vari mukuchema ndeyekuti mwana wangu ndaisafungire kuti ndaisazvitarisira kuti angazoraramira Samuel kwandisiri ndiri separated nemai vacho. Ndo mashoko avaichema. Mhino vaichema inini mukomana ndakana wedra ndakavapindura. Vakatonditi hamuna chekutaura here. Ndakavatarisa ndakati baba ava mwari wave nawo chokwadi. Shuwa nemashoko aya kuti adzongoti mukanyagadzirisei kana vaindida. Asi vakangwasa kutaura vachichema vachiti handichakutokwanisa kugara naye. Ndakati vaibuda chidera kuti makonda. Ndakati aiwa rudo chiri kupisa regai vambobvira mukoma. Inguva vachazozvifunga. Asi inini hangu kuti apa mhuri yeZimbabwe kudzokera kuna baba Dheo handidzoki. Dai mambo vatoita kuti vachiseparate zvachose. Vanenge nakumakorokoza kwavari kutambira uko. Vakadzi vanenge vari kutenga. Munhu akaita stress vanenge varume vangofunga kuvatenga vakadzi uchitongorira.
Ini hangu handichakwanisa. Munhu amboinjoya zvakadaro. Inini hangu ndinotaurisa kana kuti ndakadii vanhu vanogona kundifungira nemwe image kana ndichifamba kana ndichifara but zveprostitution handitozvida. Murume wacho akatodaro kana inini hangu mwoyo wangu nekuraramiro yari kuita uku achitoroora nemaminutes aya handichatokwanisa kugara naye zvachose. Kana akazodzoka achichema makore akadii ndazvatongoita tiripiwe gupuro mumwe nemumwe achiita zveupenyu hwake. Marriage ndakutoitya kutotyisa chaiko chaiko. Saka muri kutaura kuti vakauya vakati aiwa mukadzi wangu ndakakanganisa zvese zvandanga ndichiita izvi ndaakumira tigadzirise imba yedu hamuchatoni? Kutaura chokwadi no akasimba chaichai handa mashoko andotaura nawo vendongovati no nonyarara. Vakatondikundika ende nezvandaivafungira ndaifungira kuti vachatomira neni vakatopikisana neizvi. Makaona apa munotovanzwira tsitsi ke. Munhu ini ndaigona kusarudza munhu wari nani kuti ndaisadawo zvakadaro. Kuti ni munhu ari hamba ari kaenda notya Mwari but akatopanduka akadaro hapana murume achatrust kana unondipfimba please. Mese mhinduro ndiyoyo even munoiona kuti ndinoramba nditi handinokutyai. Saka muri kutsanangura kuti even pakazouyawo mumwe anotaura kuti my dear ndakabatikana nechituko chakaitika mukati mekurarama kwenyu asi ndofunga kuti pamwe tinogona kugarisana ininiwo zvichida ndine zvanguwo zvandakasangana nazvo ndotsvaga wanondinyaradza tichinyaradzana hamuchada? Varume munogona kubatikana kana kupretenda kubatikana. Aiwa varume kana nyange makaya muchininyebera zvakaita seika ndatova neexperience yakawanda murume wanga ari right. Hapana mumwe anga ari right kudarika iyeyo saka hapana achatadza kupanduka kuti ndoti akazvigona. Uye akagona kupanduka ndamuchuza ndichari right kuzoti mimi mese makafanana. Ndomboda time. Hamutoetsenza mumwe chete? Muri vanhu vomunhu mwani. Aiwa zvinhu zvino Mwana wamwene hatrasiwe. Kuinda mwana wambwe. Mwana wambwe ari right. Mwana zvataura ndizvozvo. Yasingatiregerere. Aiwa kanenge atoona kuti izvo zvandikarwadziswa zvakanyanya ndingakutya futi. Ndingakutya. Takatarisa Deo mwana ari kukura zvii zvamunoti dai ndambokwanisa kubatsirwa nechakati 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 zvichida mwana wangu anoitawo raramo iri nani zvii zvamunoda kubatsirwa nazvo takatarisana nemwana? Kuti kutokumbira kuna Deo inini handizozivi kuti kumberi uku zvichazodii semasaisai ari kungoitika. Uyo akaita mhuri dzake mainini uyo anenge atoda kutochengeterwa vana vake. Deo saka nechitoti nyange even ndakazokundika even upenyu kuti ndakundika business ndotogona ndazomuendesa kuchikoro. Anotokwanisa kuti kana government inokwanisa kuti imuendese kuchikoro like vanobatsira vatondibatsirawo pane mwana iyeye nokuti anofanira kuzoenda kuchikoro kana kupfeka kana kudii zvese. Ndotomboti mari yandasenderwa iye kana chikafu ndotombochimira. Hembe dzepreparation ndo dzavakapedzera kutenga. Saka oramba achipfeka tumahembe tunopiniwa pakati mwana achifamba kudai. Ndotomanikidzira kuti beta ndimboshota chikafu ndimutengere kuti awane kupfeka pane vamwe. Saka zvezvitondinetsa kuti ndikutambudzika nechiupenyu hwangu. Ini ndikuda kupfeka mwana ada kupfeka ndoda kudya. Mwana wacho anoda kudya zvinoutano but hakutozvishaya kana mukaka chendinochaudza kuti unomusiyisa sei mwana asina chikafu. Saka nechida help yekuti mwana azowanawo zvokupfeka. Mwana azowanawo kuenda kuchikoro. Kototi izvo zvichida pamwe mhuri yazobengenuka yafunga kuti takatadzira mwana vari kuda kugadzirisana nemihukama hwakanga hwaparara. Chamuri kutarisira kubva kumhuri yenyu chii kuti ukama hwenyu hudzokere pahwanga huri? Imimiwo futi mune mwoyo wakachena here kuti mugone kuregerera baba venyu nemhuri yenyu yese nemashoko ese akabuda ekuti imimi kutsanangura kwavaita vaiti makanga matotaura kuti ndoda kuti mese musungwe baba nehanzvadzi yenyu vauya nhasi toti ndakupai mukana makagara makatarisana apapa mune mashoko here amunoda kutaura kwavari
kana aripo munoda kuti chii kwavari uye chii chamuri kutarisira kubva kumhuri yenyu kuti ukama ugadzirisike udzokere pawife? Haitsu mukoma, inini chandotarisira kuhama dzangu kuti tikwanise kuzobatana. Ina dambudziko zvanditoni ndo zvandiri. Ukaratidza kundidawo ndokudawo nemwoyo wese kana kuti rudo rwechokwadi. Hama dzangu kutodaisoka inyaya kuti neichonoti hapana rudo radondibayisa. Vakagadzirisa zvekubata kwavo mishonga wakaibvisisa. Sekungobatwa kwazvakaitwa zvine connection inini. Chandisiri kudodzokera muurwere. Vakazvibvisisa, vakandichenura umondoro zvechimina. Nokuti ndo zvimwe zvinotaza kana mvura kunaye izvozvo. Ndo zvinotaza kuti ndibatane nawo nokuti hausido ndichenura zvavakatiza. Vakabvuma kundichenura nekugadzirisa zveimba yekuti zvikwambwe. Nokuti even kuneni ndichanzwira tsitsi even ava ndakadzokera kwavo zvaenda pane munhu ngavangozvibvisisa musha ucheni zvevamwe zvikubvisiwa vanhu vachirarama vachiwirirana namukanya wavo vakatiza kwaiva kutyei vakazvibvisisa vondichenura kumondoro zvinodiwa vongoteedzera zvingodiwa vachiyeti ini ndodzokera mufamily handimborambi chiri ndirame ndizvo zvenharo dzavo idzi. Asika vachitaura ivo vana baba nehanzvadzi nevamwe vari kumbo vanotaura kuti aiwa inyaya yekugadzirirwe isusu hatina zvatakabata munoti chiine mashoko? Kana ivo vachisimbirira kuti havanawo zvikuru kuti vari kungotiwo hachada kuti ukama nekuti inini mukatonditarisa pano paya handinobvira ndapenga ende handinobvira ndarapwa kupenga zvandaitotaura zvinhu zvavaiziva zvavaitsikirira zveipupurwa even nevana mbuya makavaona vakanzi mawitness zvavakadayira kudaro zvavakazongoramba kuno zvavakazongoramba kumapurisa saka zvinhu zviri pachena zvokuti vanhu vangorambirana pachikama mhino kuti vari kutara kugadzirisa chii but zviri pachena. Saka kana vachishinga kuramba shuwa kuti hatinozviita ndiri kupenga kana ndiri kugadzira nyaya ndichararama musango kusvika Mwari vati amen. Kana kuri kufira musango inini handina mhiko kwandafira ikoko ndinovigika but pane vamwe vanenge vachidondibatsira vamwe vanoti hanzi nepekugara like zvanga ndichataura vari kudondibatsira nekuti unogara nehama yangu pari zvinhu hasanda kuda kuti ndichibva apa ndakunonogara neimwe family hasanda kuzvida zvokuti ndinogara muimwe family handisingazive kuti yakarema sei ndotonzi ndakukuchengeta handisisari ndakuzvikwanisa hangu ndinokuti endai nerudo rwenyu noti mune muchiratidza kuti rumwe rudo but inini hamwe pane zvandiri kuona zvandiri kuzvirambira kuti izvi hasandi ndakuzvida pari zvinhu kumberi uko zvaraiti kana ndichikwanisa kuzopinda mumafamilies evanhu chigara neimaya tinokwanisa but nawo ndombogara nemwana wangu Samuel ndichiita zvinhu zvandoita kana kuri kuchikoro kana kuri kutengesa kana kuri kuita business ndine source of mind ndisina pressure yekuti ndichanzi nefamily daiso ndambodawo zvimira panguva dzino ndimbopora ndimbobuda mustress zvakanaka. Panguva ino ndisati ndashiedza mukanya kuti tinzwewo mashoko avainawo kuburikidza nekugarisana kwamaita nawo vachikura pai ndiri kuona nhasi masimba ndeapi mashoko amunoda kuudza mukanya ndoziva munotaura nawo mazuva ese asi pane mashoko amusati mavaudza andiri kuda kuti mukanya kana vachazoona vati mwana uyu ndakangomubatsira ndiri ndiri kumubatsira handaiziva kuti ane pfungwa dzakadai pamusoro pangu. Kuri kunzi mukanya vagariswa apa mashoko amunoda kuvaudza ndeyekuti chii? Mukoma Robert mukanya ini ndinoshaya kuzoti ndinovatenda sei ndinotonyara nekunyarisisa zvakanyanyisa kuti munhu uine rudo rwaakaita nechido chese chaakaita hongu handisi ndega vanochengeta asi pasituation yangu itori wese zvakanyanyisa pavanhu vese vanochengeta asi vakangogamuchira kugara neni saka ndiri munhu anotonyara zvakanyanyisa kuti nhai Mwari ndichazoitawo chii chinhu chekuti ndizokwanisa kutenda mukanya kuti vanyasonzwisa kuti mukanya vashuwa ndavatenda kuti vakandiitira chinhu chakanaka muupenyu hwangu vakandiraramisa vakandichengeta saka chandongo kuna mukanya ndinokumbira kuti Mwari vawedzere mazuva 1 mukanya ngavasafe zvekumhanya zvadaro ndokumbira zvakare kuti
dai Mwari vairopafadza inini ndagona kuzoitawo chinhu chekubata nemaoko yangu chekuti even yangu zvikanzi vakura vachembera kana vana vavo chaivo ndizovaitirawo something ndizovachengeta ndizovarangarira handisidawo kuzovakangana even ndakararamira ipi nzvimbo ndicharamba nchidzoka chete chandawana ichocho ndicharamba nchitraya kuti mukanya ndirambe ichingotenda chete nekuti hakutenda kuna mukanya ndimire kana vabereki vangu vakandiramba hangu kana iri sutu ndichavapfekedza mukanya kana zvichitendera zvese zvaikodzera kuenda kuna vabereki vangu ingadai vakamira neni zvandichawana ndichangozvipa kuna mukanya. Alright, tichinopendera sese Juliet. Chimwe chinhu chandoda kuti munyatsondijekesera nekuti mashoko akanga akubva nekumuri kwenyu anga ari mashoko akawandisa. Akauya nepfungwa dzekuti mutsvage mukanya ndiani. Uye mumwe mubvunzo wandakabvunzwa inini ukabvunzwa futi mukoma Robert ndewekuti isusu kana takagona kuchengeta Juliet kubva ari mudiki kusvika paasvika nhasi paakutaura kuti takamubata chibharo, dai nguva yese iyi taisamubata here kana taimubata kune anga akanyarara. Ndoda kuti munditsanangurire kuti akauya nepfungwa dzekuti muende kwamukanya ndiani, uyezve ndoda kuti mubve mabvisa mashoko iwaya aitaurwa aya ekuti takagara naye kubva ari mudiki achishayikirwa nababa tichimuchengeta, nhasi uno omuka otaura kuti taimubata chibharo. Kunguva yese iyi anga akanyararire Juliet akatengwa namukanya, Juliet akatotorwa namukanya kuita mukadzi wavo. Right, mukoma inini mukanya ndaisavaziva even kuti kwakandiya kuna mukanya kana pandikatonzwa nezvavo ndaitofunga kuti pamwe inganga yakatosvikawo manje nekuti nekurapa kwandakasvika vachiita vachigona pandakazosvika ndaifunga kuti pamwe vachangotanga basa nekugona kuwo ndaitesera kuti munhu angadai achizikana zvakanyanya but ndaisati vaziva. Mukoma vangu vane mukadzi wavo ndiani hanzvadzi yairapwa pamukanya, saka pakugesa matare anogezwa panodiwa family sometimes kana makabatana, saka mai guru vangu ndopo vakazodanwawo mukadzi wamukoma kunzi ngavauye vageze matare chichiye family, saka ndopo vakaziva kwamukanya vachitora mavidheos ekubatwa kwaitwa chikwambo chavo vachiva chine kumba uku mwana wangu anga atori ne6 weeks ndiri kumba vachindiradza mavidheo ndikuna mukanya vane mweya vanozobatwa nemudzima wamukanya so vanobata chichi sike ndengorwara chifamba pandakazoenda kumurume wangu ndichidzoka ndichivhiringika usiku munhu wandikatanga kungofunga vidheo randikaona rekuti kwai kumwe guru kwakandiratidza ndikati mukoma kuchipatara no nokumbira mumbwende ndiso kwakandiya kuna Tsano muhanzvadzi yameguru kwavanhu ndokwavavatori nguva dzacho ndine $10 muwaleti tsvagai mota vakatotsvaga mota vakasvika nei ndasingatokuzivi matare ese achitangwa varipo vachitogutsirira vachididi kusvika vazondisiya ndakazotashadzoza kuti zvose zvokuti muchanyara ihure chichi even mukoma ini munhu aifanira kupupura hure hwangu murume wangu ari apa mugara newe makambonetsana nemukadzi wako nezvechifambira anokutsanangurira aminoti kudanana nemukomana ndiri musikana kwandaita ndichivapa maintroduction zvichikundi ende ndeti wandaendesa introduction zvaitovhara ndaitochaziva kuti chii saka inini zvikavharana handi kutsvaga munhu ndoendesa futi handaida zvochivha handi zvemusango ndaisatozvida kutozvivenga chaizvo saka handizivi kuti kusvika kwandaita ndivaudza kuti ndiye munhu wangu uyu vakazvakaramba pai ndotsvaga mumwe ndovasvitsira ndochifambi here chavakanondisedzera pano ndakazvishairira kuti chii munhu andokwanisa kuzvichenura futi ndivo kuti pavaitaura kuti chifambi vezviwana kumi nekuti ndotozvishiya kuti asi ndochavanoti chifambi munhu kana asati aroorwa akawana mukomana akamusvitsa akazvakaramba akawana mumwe nekuti handine nchidoroorwa saka ndaidii ivo vachititia zviri straight tisu tunovheta tozodii saka ndatadza futi ndahure here ndasvitsa kuti uyu zvazoramba ende vaitaura ukama ende ndandikaombererwa kuvanhu kwatembo shu ndaiwana vakomana kwatembo wega pa ndiri kwatembo zvazvakaoma saka ndova ndokwanisa kuzvitsanangura zvavaitaura kuti vainyatsozvitora papi.
aiwa ndinotenda sisi Juliet nenguva yamatipa kuti titaure iko zvine zviregai ndimbotora mukana uno nditaurawo namukanya nekuti vanova vaine mashoko avanoda kutaurawo pamusoro pekugarisana kwavakaita nemi vachikura pai. Tinotenda mukoma Frank maita zvakanaka zvenyu nekuramba muchirangara kuyodzoka kuda kurukura neni zvakare. Ndinokutendai nemwe muitiro zvakanaka nokuti ndimi vangu munoita kuti ndionekwe, ndimi vangu zvakare munoita kuti ndiwane zvinhu zvekuti zvinondiraramisa. Saka ndinokutendai kuti murambe muchiitirwa zvakanaka mukoma. Muri eZimbabwe ndinokumbira kuti murambewo zvakare muchimira neni kusvika zvaita muupenyu hwangu. Vamwe vanoita give up vachiti ko siya siri kubva, siya siri kudii. Vamwe vanenge vachida kutumira zvanotumira, vanofunga kuti pamwe shuwa mashoko ese achiri kwamukanya akatororo, but nyaya yanga ichiripo ndeyekuti ndachiri kurapa. Zvachimirirwa kudzokerwa ndikwamambo kuti mambo vachiti ndichidii nekuti vangu vakangoti mukanya chirapai sezvo masiro. Saka haisi nyaya yekuti ndiri kuroorwa namukanya kuramba ndichiri kwamukanya nekuti vanhu zvinovashamisa, but ndiri kutotsvaga kuti ndodii neupenyu. Handitori naplan yekuti ndisuduruke ndichidii. Saka anondiwanira pekuti mari yekuti ndinorenda ndichiita business, kana ndazosimudzirikawo ndakukwanisa kuzvirendera kana kutowaniswa pekugara ndazvotobvira, kana ivo changamiro vacho vatondiwanisa stand, kana chimba chehuswa ndetanga chovaka ndochandikungogara wani ndototangira ipapo ndisingarendi ndichingogara kugara chete ndopandine stress napo mukoma. Saka muri eZimbabwe mukoma ndinokutendai muitiro zvakanaka mese, ndinokutendai zvakanaka nyanya. Aiwa ndinotenda sisi Juliet nenguva yamatipa kuti tinge tichitaura. Vananga ndichitandara nawo pari zvino ndi sisi Juliet. Ndofunga kana muchirangarira takasangana nawo kudare raChief Kandeya vachishushikana nekurwara, asi kurwara kwavo chaishamisa ndechekuti vaitsanangura kuti zvaiva zvakonzereswa nechimina. Baba vavo vaivabata vachivaita mukadzi, dziri mhiko dzavakanga vapiwa pamushonga vakanga vapiwa. Asi vazhinji vaizova nekunyunyuta kuti konei sisi Juliet vakanga vakanyarara nguva yese iyi, asi sekutsanangura kwavari kuita kuti zvinhu izvi zvaiva zvemushonga, zvinhu izvi zvakatoitika kuti baba vaibata mwana wavo musikana vachirara naye. Iko zvino ndofunga vanga vachigara vachibatsirwa namukanya, ndofunga vanorangarira kurwara kwavaiita nezvavari nhasi pane musiyano mukuru. Saka pari zvino ndoda kudedza mukanya vanova ndivo vaivarapa vachivabatsira kuti tinge tiine mukadzi akabwinya watiri kuona zuva ranhasi, kuti tinzwe kuti mashoko avainawo muzuva ranhasi ndeyekuti chii, uye chavaunza futi kudare raChief Kandeya ndechei. Mukanya ndanga ndichibvunza kuti sekuchema kwakauya kuchiita baba Deo anova murume wasisi Juliet, kuti mhuri yangu ndakasiya mhuri yangu, akazouya futi achichema machemero aaiita iwayo achiti mukanya ndakataika pakufunga apa, ndikasiya mukadzi wangu ndichifunga kuti anofa, ndikasiya mwana wangu nekuti ndaisaona upenyu. Asi ko zvino mukanya ndadzoka ndarealize mistakes andakaita, ndakukumbira kuti mundigadzirise nemukadzi wangu, munopafambisa sei ipa? Mukomana uye murume waJuliet haana dambudziko uye maonero andikazviita nokuti paakaroora angasina kuudziwa situation ichimiro changa chakaita kuti azive kuti munhu ari kutakura akamira zvakaita sei, ujire wakaitika mukati mewabereki waJuliet. Saka chimiro chiripo ndochokuti murume uyu akakwanisa kudzoreredzwa achida kuti adzoreredzeke pamudzimai yake, tichimuudza mastage ekuti agone kukumbirira ruregero nokuti munhu akutoteererwa pari zvino. Ndini ndakamurapa inini, ndakamuudza zvokuita zvinoitika, uye tenge tichiongorora kuti uyu munhu ari kumuda here, tenda kutomuona futi pamweya kuti munhu ari kuya nechokwadi here chekuti ari kuda mukadzi wake chaiye. Pano umwe futi anogonoda kuya futi kuda kumuwachisa kana kuti kuda kumuongorora kana kuti kutumiwa futi. Saka tenge taada kuzoona kuti zviri kuya izvi zviri muchokwadi here
pachimiro chokuti Juliet wagona kubatanidza uye akadzimbiwa nechironda chokuti murume uyu akazoenda kudivi kwomunhu wasina kukonza nokuti vanhu vakawirirana vakaudzana vakaukama vachibatanidzana nevamwe ndivo vaviri ka murume waJuliet na Juliet. Saka uyu akabva aenda kuitanga anodanana nambuya nani ikoko achiteerera vanhu vasiriwo. Ndo zvakaitika ikoko vachimuudza mashoko asiriwo. Uye kufungidziro yanga ino vanhu ava vedzinza rokwa Juliet vaifungidzira kuti Juliet achafa tozwana mukoho wakasimba mumhuri yokwamukanya. Saka ndo zvanga zvine dare iro rimaonera ngatichiita noti spirit inenge ichitiudza. Saka spirit manje yaitoziva kuti munhu anopora sokuona kwamaita. Saka nyaya iripo ndeyekuti murume akauya nechivanhu chakanaka chinodiwa mukati memhuri yeZimbabwe. Mudzimai wake ovya siya anoteera inini mashoko anobva kwandiri. Zvinodudzira kuti hapana chinoramba. Ndinotenda nemashoko amuri kutipa mukanya kuti akauya neshona yakanaka akatetekera kuti ndakakanganisa mukanya ndibatsirewo muchabatsira kuti mhuri inge iri inodzokerana. Ndisingaziyewo mukanya kuti zvinenge zvakapfava here izvi nekuti ndirikunzwa kuti paane barika kapa paane mumwe mukadzi ivo sisi Juliet vanozogona here kuzvitambira kuti aimbova murumewo vari 1 vachitaura kuti bebi nhasi ndoda chakati paane mumwe futi wavari kukwikwidzana naye. Ndo panonetsa nokuti munhu arambirwe kudripi zvakaitika kuti munhu akaiswa padripi otorora mumwe kana kuti ororera munhu kudripi munhu anga ari kuchipatara kwa ozotoona kumba kwatova nechi ipapo ndo panoronda rakakura asi panenge pakutoda shuwa mashoko akasimba nokuti chimiro chiripo murume akaita advantage maonera tikazvita uyu mukadzi anotaura nematauriro yake nemarwariro aitika akatora nguva yakareba. Saka murume anga asisina option hama futi dzinenge dzako kutaura kuti iwe uchiri mudiko uchabereka rini apo uri kugara nemurwere munoziva kuti hama futi dzakewo chaidzo maonera angachiita dzanga sina future naJuliet. Saka nyaya iripo ndekutoti ipapa nepakutoda mashoko yakasimba kuti vaviri vagona kubatanidzika kana vachizoda kuti vabatanidzike nokuti murandasikana uyu akatambudzika zvinhu zvatikaona akasiyiwa nevanhu vakamukomberedza vari padhuze. Isusu chaicho akaona 2 minutes takavimba naye kuti zvinhu zvinogona kukunda semazira tinenge tichizviita nokuti tino faith nazvo nokuti tarapa vanhu vakawandisa. Sekutsanangura kwamanga muchiita madzibaba kuti dare iri raakudzokera mumusha wekwanyamhuru kunova kwakaberekwa sisi Juliet ivo vasingadi kufambidzana nemi zvinozogoneka here kuti dare iri ringe richinopedziswa kana kuti kana zvichiitika pane zvinenge zvaakutarisirwa here kunzi vagadzirise mudare ramukanya kuti vatakurirwe madzudzo avo avakauya nawo pakutanga anova vakazoshandukira vaakutaura zvisiri izvo vaakukura mwerai Mwari. Chinoitika vanhu pakuzotaura mashoko zvinoitika pakurarama kwedu mukuona kuti muprofita hakudzwe munzvimbo yakabereka imomo munzvimbo matiri kutoitira pamatare pamakambosvika ipo pai vanhu vomunharaunda vanogona vaitovaudzawo mashoko ivo vakamagamuchira kuti papore vanhu asi nyaya iripo ndekuti chinhu chinonzi spirit kana kuti mweya mutsvene hauoneke. Nyaya iripo ndonguva kunokonya nokunokumbira uregerero apaipai takakanganisa tishuwa chokwadi tainyeperwa isu asi taona mwana wedu apora toda kuti tigadzirise nyaya spirit inogadzisa nokuti inoda mhuri yaeni inoda vanhu vaeni inotoziva kuti ipopa pawauya kunoteta vana vangu futi mudzimu chinhu chakakosha achiite godonge isusu venyama vakatoya chaiva vanotogamuchirwa vakatopedzerwa ndofunga basa rapacho padiki ukaona munhu apora kudai chinhu chaneta kachi zvaneteswa izvo nokuti chinhu chainzi chairara mwana yeye kuona kwenyu kana apora kudai chichiri kumurara mwana yairwara panga pasinga mudzimbo zvaiziva amai vacho aidya na 12 o'clock aimwa mvura na 12 o'clock ezvino ari kudya pesa izvo zvanonzi ari izvo tichitopedza panapa tikutoti titsvage chikafu. Aiwa ndinotenda madzibaba nemashoko amatipa chandakuda kuziva iko zvinezvi ndofunga chinenge chida kuzikanwa futi nemhuri yeZimbabwe yakatarisa pari zvino ndechekuti mukanya
ndezvipi zvimwe zvavanobatsira other than zvakaita nhau yaJuliet yechimina iyi api mamwe mabasa anoitwa naMukanya? Mukanya vanobatsira vanhu vanopenga. Ndakaona anotaima pfungwa ngekutaimira kunetwa motikari kwe. Anorapa vanhu vanopenga. Vanhu vakarambana vaya vanoda kuti vadzoreredzane futi. Anobatsira. Mukanya, ndanga ndichibvunza kuti sekuchema kwakauya kuchiita baba Deo anova murume waSisi Juliet kuti mhuri yangu ndakasiya mhuri yangu, akazouya futi achichema machemero aita iwayo achiti Mukanya, ndakataika pakufunga apa ndikasiya mukadzi wangu nichifunga kuti anofa, ndikasiya mwana wangu nekuti ndaisaona upenyu. Asi zvino Mukanya ndadzoka ndarealize mistakes andakaita, ndakukumbira kuti mundigadzirise nemukadzi wangu, munopafambisa sei ipa? Mukomana uye murume waJuliet ana dambudziko uye maonera ndikazviita nokuti paakaroora angasina kuudziwa situation ichimiro changa chakaita kuti azive kuti munhu ari kutakura akamira zvakaita sei, ujire wakaitika mukati mewabereki waJuliet. Saka chimiro chiripo ndochokuti murume uyu akakwanisa kudzoreredzwa achida kuti adzoreredzeke pamudzimai yake, tichimuudza mastage ekuti agone kukumbirira ruregero nokuti munhu akutoteererwa pari zvino. Ndini ndakamurapa inini, ndakamuudza zvokuita zvinoitika, uye tenge tichiongorora kuti uyu munhu ari kumuda here, titenda kutomuona futi pamweya kuti munhu ari kuya nechokwadi here chekuti ari kuda mukadzi wake chaiye. Pano umwe futi anogonoda kuya futi kuda kumuwachisa kana kuti kuda kumuongorora kana kuti kutumiwa futi. Saka tenge taada kuzoona kuti zviri kuya izvi zviri muchokwadi here pachimiro chokuti Juliet wagona kubatanidza, uye akadzimbiwa nechironda chokuti murume uyu akazoenda kudivi kwomunhu wasina kukonza, nokuti vanhu vakawirirana vakaudzana vakaukama vachibatanidzana nevamwe ndivo vaviri ka murume waJuliet naJuliet. Saka uyu akabva aenda kuitanga anodanana nambuya nani ikoko achiteerera vanhu vasiriwo. Ndo zvakaitika ikoko vachimuudza mashoko asiriwo. Uye kufungidziro yanga ino vanhu ava vedzinzaro kwaJuliet vaifungidzira kuti Juliet achafa, tozowana mukoho wakasimba mumhuri kwaMukanya. Saka ndo zvanga zvine dare iro rimaonera ngatichiita noti spirit inenge ichitiudza. Saka spirit manje yaitoziva kuti munhu anoporo sokuona kwamaita. Saka nyaya iripo ndeyekuti murume akauya nechiwanhu chakanaka chinodiwa mukati memhuri yeZimbabwe, mudzimai wake ovya siya anoteera inini mashoko anobva kwandiri, zvinodudzira kuti hapana chinoramba. Ndinotenda nemashoko amuri kutipa Mukanya kuti akauya neshona yakanaka, akatetekera kuti ndakakanganisa Mukanya ndibatsirewo, muchabatsira kuti mhuri inge iri inodzokerana. Ndisingaziyewo Mukanya kuti zvinenge zvakapfava here zvine kuti ndirikunzwa kuti paane barika kapa paane umwe mukadzi, ivo Sisi Juliet vanozogona here kuzvitambira kuti aimbova murumewo vari one vachitaura kuti bebi nhasi ndoda chakati, paane mumwe futi wavari kukwikwidzana naye? Ndo panonetsa nokuti munhu arambirwe kudripi zvakaitika kuti munhu akaiswa padripi otorora mumwe kana kuti ororera munhu kudripi, munhu anga ari kuchipatara kwa ozotoona kumba kwatova nechi, ipapo ndo panoronda rakakura. Asi panenge pakutoda shuwa mashoko akasimba nokuti chimiro chiripo. Murume akaita advantage maonera tikazvita uyu mukadzi uyu anotaura nematauriro ake nemarwariro aitika akatora nguva yakareba. Saka murume angasisina option, hama futi dzinenge dzako kutaura kuti iwe uchiri mudiko uchabereka rini apo uri kugara nemurwere. Munoziva kuti hama futi dzakewo chaidzo maonera anga achiita dzangasina future naJuliet. Saka nyaya iripo ndekutoti ipapa nepakutoda mashoko yakasimba ekuti vaviri vagona kubatanidzika kana vachizoda kuti vabatanidzike, nokuti muranda sikana uyu akatambudzika zvinhu zvatikaona, akasiyiwa nevanhu vakamukomberedza vari padhuze. Isusu chaicho akaona 2 minutes takavimba naye kuti zvinhu zvinogona kukunda semazira tinenge tichizviita, nokuti tino faith nazvo nokuti tarapa vanhu vakawandisa. Sekutsanangura kwamanga muchiita madzibaba kuti dare iri raakudzokera mumusha wekwanyamhuru kunova kwakaberekwa Sisi Juliet,
ivo vasingadi kufambidzana nemi, zvinozogoneka here kuti dare iri ringe richinopedziswa, kana kuti kana zvichiitika pane zvinenge zvaakutarisirwa here kunzi vagadzirise mudare ramukanya kuti vatakurirwe madzudzo avo avakauya nawo pakutanga, anova vakazoshandukira vaakutaura zvisiri izvo, vaakukura mwerai Mwari. Chinoitika vanhu pakuzotaura mashoko, zvinoitika pakurarama kwedu, mukuona kuti muprofita hakudzwe munzvimbo yakabereka. Imomo munzvimbo matiri kutoitira matare, pamakambosvika ipo pai, vanhu vomunharaunda vanogona vaitovaudzawo mashoko ivo vakamagamuchira kuti papore vanhu. Asi nyaya iripo ndekuti chinhu chinonzi spiriti kana kuti mweya mutsvene hauoneke. Nyaya iripo ndonguya kunokonya nokunokumbira ruregerero. Apaipai takakanganisa tichiwa chokwadi tainyeperwa isu. Asi taona mwana wedu apora, toda kuti tigadzirise nyaya iyi. Spiriti inogadzisa nokuti inoda mhuri yaini, inoda vanhu vaeni, inotoziva kuti ipopa pawauya kunoteta vana vangu futi. Mudzimu chinhu chakakosha, achiite godonge isusu venyama. Vakatoya chaiva notogamuchirwa, vakatopedzerwa. Ndofunga basa rapacho padiki. Ukaona munhu apora kudai chinhu chaneta kachi. Zvaneteswa izvo. Nokuti chinhu chainzi chairara mwana iye kuona kwenyu kana apora kudai chichiri kumurara. Mwana yairwara panga pasinga mudzimbo, zvaiziva amai vacho. Aidya na 12 o'clock, aimwa mvura na 12 o'clock. Ezvino ari kudya pesa, izvo zvanonzi ari izvo tichitopedza panapa tikutoti titsvage chikafu. Aiwa, ndinotenda madzibaba nemashoko amatipa. Chandaa kuda kuziva iko zvinezvi, ndofunga chinenge chida kuzikanwa futi nemhuri yeZimbabwe yakatarisa pari zvino, ndechekuti mukanya ndezvipi zvimwe zvavanobatsira other than zvakaita nhau yaJuliet yechimina iyi, api mamwe mabasa anoitwa namukanya? Mukanya vanobatsira vanhu vanopenga. Ndakaona anotaima pfungwa ngekutaimira kunetwa motikari kwe. Anorapa vanhu vanopenga. Vanhu vakarambana vaya vanoda kuti vadzoreredzane futi. Anobatsira. Mukanya harompese, asi pamabhizinesi kana munhu ane chipo muropa make, ndoona vazhinji vari kusumudzirwa. Midzimu isingabude munzvimbo yeyi yakatsipikwa nezvikwambo kana notusaruriswa neurombwa, mukanya anozvigona kutobata zvinhu zvacho chaizvo. Anobata varoyi, anobata makavapikidza uri muroyi, iwe ndo unotungamira utanga wangu, mazira atinozviita. Anogona futi kuti zvinhu zvengozi anozvigona futi. Mukanya nyaya yekuti imimi makauraya munhu kare anozviburitsa, kana kuti imimi makatadzirwa, nyaya iyi vanhu vachikutsikira anomutsa futi ngozi ichienda kumusha kwevanhu vamuri mupenyu kudai. Zvinhu izvozvo tazviona zvinobatsirika. Izvi zvirwere zvinodudzira kensa anoirapa. Zvirwere futi zveshuga zvanozvidzikisira izvi, kunzwa vanhu vanga vachitambudzika zvese izvo. Asi mafuti iyoyi inonetsa, totoona vanhu vachidzikisirwa zvironda zvisingapori zvezve. Ndaona zvichirapiwa idzo mheta makumbo idzodzi dzinokonzereswa nezvikwambo. Vanofamba mukati mazviri. Saka ndinoona anoita chinonzi overall pazvirwere pakurapa. Maonero andinozviita nokuti zvakawanda zviri kubatsirika muvanhu kuburikidza mukanya mukati mazviri. Ndinonzwa vazhinji vanochema nenyaya dzemasari kunyanyisira vakadzi anopera futi. Masare mukanya aite zvokucheka. Mukanya mukuru munhu waMwari. Masare ane mushonga waanongoshandisa. Masare anotiza kutiza kuita ngezvakaita COVID. Saka vanoda kusvika pana mukanya, zvichida toti vazhinji vanobva nesaidi rekunana Harare irwero, vachida kusvika pana mukanya vanofamba sei? Vanouya kuMount Darwin. Kana kundibata pafoni namba pa0777 063817. Ndodzokorora futi
0777 063817 vanondibata vanhu vese mhuri yezimbabwe yamuponi kana musati maziva chinonzi mudzimu uripo kumount Darwen. Mudzimu waburikidza kuti ubude ipa inini ndopaunosvikira asi waburikidzira naJuliet. Ndaona futi kuti Juliet ndoraita zambuko redu kuti mutizive vazhinji taingovabatsirira muchirima vanoda kubvisa zvikwambo vanoda kupona uyamupone nguva ichiripo. Simba iri rinopera iri pane nguva inopera simba ndikukudanidzira kuti yamupore simba richiripo. Notenda muri Zimbabwe. Tichinopendera Mukanya ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira nekuti ndakaona pana Sisi Juliet chinhu chikuru chakashanda pavari isimba rekureurura. Vazhinji tine zvinhu zvatinobata kunze ukuko zvekuti ndikabvunzwa nhasi handimbozvitauri ndechiti ndinofa nazvo. Simba rekureurura Mukanya rakamira sei? Simba rekureurura rinotopfuura kurapa. Mweya unoziva unotanga waona zvinhu izvozvi ndo kusunungura kunoitwa mhiko nokuti chinhu chakafumuka chinonzi chapera pawa. Imi makatoziva kuti apa pari kufamba noshumba muende nokusaidhi ikoko nokuti matoziva mhiko yaine kuti inogara pamung'ando apo saka ndikaenda ikoko ndonotojiwa saka munochinja road. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana Moses chaipo paakada kutanga kutumwa naMwari akanzi bvisa shangu dzako. Saka vanhu vaifungudza kuti akanzi bvisa shangu ainzi bvisa zvimwe zvinhu zvawakaita nokuti Moses anga akambouraya mumwe munhu. Munoziva kuti Moses akauraya munhu here mubhaibheri uyu. Saka Mwari aida kuti apupurapo kuti achipiwa simba rokuti aite sei. Saka Juliet aida kutopiwa simba rokurarama ndosaka akanzi pupura zvinoitika mumba kwenyu. Paakangopupura chete ando makaona kuti chese chinhu changa chakungomurapa. Rusero rinorapa naMukanya rumwe chete kuvanhu vakambopinda matare rumwe chete asi zvinhu izvo zvakatanga kuita automatically nokuti zvinhu zvanga zvifumura asi ava vaimurambidza kuti usazvifumure kutaura kuno kudai takamuviga. Handipa kana mhuri yeZimbabwe mamona kusimba kwaakaita kana nesi tikutofara ipapa tikutozvipa nhamba yedu kuti pana Juliet tiri number 1 kana nemi mungati tiri number 1. Aiwa ndinotenda Mukanya nekubatsira kwamakaita Sisi Juliet. Ndofunga chimiro chaivapo tichitanga kuvaona changa chisina kuita zvakanaka asi nhasi tine chekupemberera kuti aiwa zveshuwa Sisi Juliet vapora. Mhuri yeZimbabwe inofanira kutenda kuti Mukanya anokwanisa kubvisa zvikwambo nokuti chikwambo chakabvisiwa chakashaya basa pamunhu anobva aita zvakanaka. Zvakafanira gonye kana richikwira ingava foja kana kuti chibage andiba chibage chinoonda asi wakabvisa gonye rewakarifirita mbeu inoita sei inosimba saka apa takafirita ka. Aiwa tinotenda madzibaba uyezve tichivimba kuti tine mamwe matare atichaona kusiri kunzira Sisi Juliet vamwewo vanouya vachibatsirwa kuti mbiri yaMwari ionekwe nemhuri yese yeZimbabwe. Aiwa pane tori rimwe dare randichatoda kuti ndikushedzei nokuti kana vanhu vacho takawirana vakatsikirirwa munhu akapondewa munhu yeabvato akaita zvokudzipiwa kwamutoko. Saka pakaitika futi chimina chokuti vanhu ivava vakaenda kune imwe n'anga avhanzi ndaurara naamai vako. Saka paakarara naamai vako mhuri yakaziva kuti amai avabvuma zvinhu zvakaitika vavoenda kodzipa mai vakatofa vakatoviga kwamutoko. Saka kune kutsikirwa kwakaitika ikoko ndofunga Mwari kuda mamira zvakaita saka zvikupupurika zvimwe zvacho muchazoona nokufamba kwenguva vanhu vavo vari kugadzira kuti zvinhu izvozvo tizvifambisa muzvione munyatsokuona kuti nyaya idzi tinodzifambira idzi naMukanya. Aiwa ndinotenda Mukanya. Vandanga ndichitandara navo ndiMukanya vanova varivo vaibatsira Sisi Juliet kubva patakatanga kusangana navo kudare raChief Kandeya kurwara kwese kwavaiita nechimiro chavava nacho nhasi vasimba vatowo kukwanisa kutakura mwana wavo atowo munhu ane simba akugona kufamba ega havachangodyi na12 nekunwa mvura na12 midnight sekutsanangura kwavaiita. Nhasi tasangana naMukanya futi kwaChief Kandeya uko kwavauya kuti regai ndinodzorera dare randakapiwa naMambo Kandeya kuti mwana wamakanditi ndirape apora
asimba. Ndaakudzoka naye kwamuri kuti Changamire, mwana uya wamakambondipa kuti rapa uyo nhasi asimba. Vachitsanangura ivo vanoti sisi Juliet kurwara kwese kwavaiita kwapera, asi dare remumusha mavo radzorerwa kumhuri yavo kuti ione kuti yozvifambisa sei matambudziko airi kusangana nawo apere, uyezve vagone kuwadzana nemwana wavo. Ndofunga sisi Juliet mavaona vakatsanangurawo kutsanangura kwavaiita nezvavakumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe. Vari kungochema kwamuri kuti honai, ndine mwana wandiinaye, chingondibatsiraiwo ndiwane pangu pandinotiwo pangu pandinoisa musoro, uyezve ndichiwanawo chekubata kuti ndichengete mwana wangu. Ndakamirira ZimNewsBeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndiri kuno kuMount Darwin. Ndinoti sarai zvakanaka. Aiti teera mukicheni vasikana vapasina dzimba dzakawanda, saka tendeti kana vanhu vamuka varanga magumbezi zvinzi kutonhora sezvandandisani ndanyatsa kuti kwavo enda kufanira kurara mubedroom nababa, vanhu vachifana kuvadziya usobuda, baba vaindibata. Saka zvikangokura ndikashaya kuzviudza kana kuti ndozitsanangura nditi kuti baba vari kundibata, asi nekukura zvikangokura zvindidya mwoyo kuti baba vakandibata. Kuti ndivenenge kuti kangani handichaziva sa vanondibata kamwe chete kana kaviri, vakanodarika kaviri. Zvadaro ndagrade 6 ndakabatwa zvakari namukoma. Vanhu vabereki vangu vasipo, teerera imba yakasangana vasikana nevakomana, ivo vairira pamubhedha isu tichiwarika pasi. Mukoma kubandibata. Mukoma wacho ari kupi? Vakandibata mukoma vakandibata kaviri. Zvadaro ndakati ndaenda kusekondari ndakawana medhemu wekuzvidza, tikapinda muCamfed. Tapinda muCamfed taita mamiting ekuti vanasikana tichidzidzisa kuti usagari nezvinhu zvinenge chikubatai, pane zvirwere kushungurudza kunosangana nevana vasikana vakawanda. Saka kana makasangana nekushungurudzika kana kubatwa kana kudii, munofanira kuwana munhu akakurerukira wekuzvitaurira kuti ubatsirikana. Asi pakukura kwandikaite kokubva ndichangogona kugeza ndegara. Ndine zvinhu zvaindishamisa zvaibuda kuzasi kwangu, chitambo chirefu so chinenge chidziyo, nanhasi chinobuda zvinhu izvozvo achinopera nyange pandikarapwa kakawanda. Saka zvadaro ndakawana medhemu vakandirerukira venzi medhemu Ronzo, vaiva kuCamfed ikoko kubva ndagara navo pasi vandavatsanangurira. Medhemu vakabva vati sezvo uri kuchengeta uri nherera, ndikada kuti ndizvisimudzira ndizive kuti unozorarama sei apada kuti upedze chikoro. Saka chandakuita ndakutora vabereki vako ndivaudze ndigare navo pasi, ndivaudze kuti nda kukurapisa maronda, ndeirwara chirwere chemaronda mwedzi wega wega kana nanhasi ndichisukwa. Saka vakabva vatora dana mai vangu nambuya vari muno, mai vasekuru, mukadzi vasekuru, mai vababa, vatotaura nyaya yacho kuti mwana ndokumbira kuti ndimbogara naye sezvo anogona ari kudzikira. Panobva kure kuti abve padhuze kuti agone kusangana nemasabjekts ekuseni, ndotaurire vakaita navo havana kuvaudza nyaya izvi. Saka ndagara navo vakandiendesa kuchipatara, ndikaendeswa neCamfed. Pakatobuda mari yakawanda singaiti, ndikabaiwa mainjection, ndikapiwa mapiritsi, ndakanwa, asi chinhu ichi hachinokumbira kubuda. Pandakatanga kutevera ndiri form 2 ndakabuda ropa risinganzwisisiki raitonge black, rainhuwa richinge zvinhu zvakaora, risiri black risiri red, zve5 days zviropa hazvainzwisiki kuti zvichii. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.